kombi runzi yanga isina mapepa akatikwa nei. Isweda ndo anga vari kuda kupinda mukombi saka kunenge kuti vachida kupinda ndo pakauya rori gonyeti chibara zvikarova kombi nekumashure. Nzvimbo iyoyo yaramba ichiteedzana kuitika tsaona. Panapa ngatinamate kwakakura kwesoko, ngatitaurire para Jesu marodzi edu. Amen and amen. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi, mana ese muZimbabwe Bahasha. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Ziwarasekwa 10 off, popularly known as DZ 10 off or PAMAGETSI, just about 12 kilometers from Harare Central Business District along the Harare-Bulawayo Highway, has become a black spot of fatal road accidents, claiming lives and leaving families and communities devastated. Worrying statistics from authorities indicated that from January 2024 to March 2025, 17 fatal road accidents have occurred along this stretch, claiming lives of 34 people while 42 were injured, and the future is still unpredictable. The recent tragedy, which involved a commuter or minibus and haulage truck, claimed lives of 8 people and 11 were left injured. Relatives of the victims expressed deep shock and grief. Nzvimbo iyoyo yaramba ichiteedzana kuitika tsaona. Pachitotaurwa kunzi pachafanira kuti paitwe matanho anoita kuti tsaona dzisaitike. Ida kupinda mukombi. Saka kombi yanga yapfuura nechekumberi. Saka inonzi yakarivhesa asi paiva nerori ranga rakamira musaidi. Saka kuti inopika munhu yaifanira kupinda murodi, saka akapinda murodi chaimo achirivhesa kunopika munhu. Sisweda ndo vanga vari kuda kupinda mukombi imomo. Saka vaiendesa huku dzavo kuti dziende kumabhazi kuenda kunyanga. Saka vanonzi vakamuka before 5 vachida kuti vaende kozobata makombi anoenda kuMbare kuti vabate mabhazi anoenda kunyanga. Vanga ine chikafu chehuku dzavo, vaine ndiyo dzavo dzehuku dzachichida kuenda kumusha. Saka isu taifunga kuti vanga vari mukombi, asi takazonzwa kuti vanga vasiri mukombi. Vanga vakamira pabus stop iri just along, tichingoti bve pamarobosi patinongodai ndo pavanga vakamira. Saka sezvavanga vakamira, kombi yakabva mudziwarese yanga yatakura vanhu. Saka payakaona ava yanga yati pfuurei, ndo painonzi yakarivhesa kuti ichitakura ava. Vanga vasiri vega, paine mumwe anga aripo. Saka muprocess yekuti vachipinda mukombi ndo pari kunzi vakaona zvinoitika. Kwakauya UD 70 yakasvika ibva yarova kombi yanamashure, asi kombi yairivhesa ichidzoka. Tete avanga vasati vapinda mukombi, saka ndo varonzi vakabva vasanganisa ndo pavakabva vafira on the spot. Meanwhile, Zimbabwe Republic Police Christian Network conducted a prayer service at the site with various religious leaders pleading with God for divine intervention to stop road carnage on this stretch. Obviously, like I said, as police we've started to play at the intersection from 6 to 6. Especially we are going to concentrate our more manpower is going to be deployed at peak hours. And what we discussed with the other stakeholders, we agreed that the road engineers are going to work on the stretch with immediate effect. The first thing they were indicating that they are going to widen the roads that the feeder road that join the Bulawayo Harare road. Not only that, we also decided to carry out joint campaigns with all the stakeholders starting from next week. Apart from that, we are also going to make sure that road signage is attended to, especially pedestrian crossing signs. All the road markings that are supposed to be are going to be worked on.
The Zimbabwe Republic Police expressed concern and has started deploying police officers to man the intersections as more solutions are being worked out. Katinoshanda tese isusu tisuka maoko ava vachisuka dhimoni racho. Saka ndosaka vauya panapa kuti dhimoni iroro rekutoti paitike ma-accidents panapa pana Blawayo Road risungwe. Totobva panapa tasunga dhimoni iroro. A Blessing Zimba reporting for Pahasha TV, Harare.